Maita yenyu adikani, tasvika pachidanho chechipiri muchikamu chechipiri muchirongwa chekudzosa hunhu pamugwagwa. Muchikamu chapfuura wanga chitandadzana nesu vanzwa tichibvunza kuti vakatsvairo vataura kuti vamunoti ana hwindi ava havasi vanhu vedavo, vamunoti vanoburukirana vachizodhiraivha kombi pamwe pai havasi vanhu vedavo. Saka tabvunza kuti kuuya anokotamira vanhu munhu waniko asina pekugara mukati mekombi uya. Totenda nemubvunzo iwoyo Mai Chisamba. Nyaya iripo ndeyekuti sevazvina bhizimisi tichitanga kuaplya mapepa ekuti tioperate business remakombi, tine nzira dzatinoudzwa kunzi tinofamba nadzo. Imwe nzira yacho ndeyekuti mota inofanira kuenda kuVID yotora inonzi certificate of fitness. Certificate of fitness iyo inotaura kuti mota iyi inotakura vanhu nhamba yakati, mota iyi inofanira kunge ine driver naconductor chete. Vamwe vanezenge voremberawo mumotikari ava vanhu vasingatobvumidzwe kuti kana isu semapassengers tikaona munhu iye akarembera mumota tinogona titori nekodzero yekuti tinoti hatisi kubhadhara kusvika munhu uyu aburuka nekuti ari kundimbunyikidza pandisingafanira kunge ndichimbunyikidzwa. Masitsi panoenda mota VID anotomezhwa kunzi munhu anofanira kunge akagara kubva apa kusvika apa, siti inofanira kunge rakareba apa, apa hapagare munhu, paya patinoti pakadoma paya hapafanira kunge paine munhu anenge akagara ipapo. Saka vanhu ivavo vanenge vatori mumota imomo zviri kunze kwemutemo. Mashoko akanaka ari kutaurwa namuzvina bhizimisi. Asi chinozongotinetsa chete ndechekuti iye munhu wamuri kuti ngaatanga aburuka uyu ndiye ari kutora mari, ndiye ari kutotibatanidzai mari. Aiwa, nyaya yedu iri kuramba ichingodini ichienderera kumberi. Hanzi hakuna anofanira kuti ukumbunyikidze nekuti taakutaura nyaya yehunhu mumugwagwa, taakudzosera. Hatidi kuramba tichingodemba tichichema kuti zviri paSouth Africa apa chokwadi munonwira mvura, zviri panyika yakati apa tinoda kunwira mvura tiri kuno kunyika yedu. Ndikuya kwauri muroro wechidiki. Vakomana ava munenge maemployer ava vanenge vaine malicense zvechokwadi, asi vari kuti vakasvika pane dzimwe nzvimbo vanodzika ipo paipai, mopinda vamwe vasina malicense, otanga kutonzi iwe chenda unosiya vanhu nekuzolodha futi kombi uchibva ikoko. Pane chiitiko chinosiwisa chakaitika kune imwe nzvimbo nguva yadarikai yekuti munhu uye asina license akabva anotsika mwana akanga achikrosa road, nekuti angomutsika achibva atiza nekuti akatibva atoziva kuti yatova mhosva. Saka tizive kuti munombovaoneso here kuti munhu wauri kupa uyu kombi uchiri mugwagwa kausho, hakusi kuti akufamba achiri kutakura vanhu 1 2 mumugwagwa mune dzimwe mota dziri kufamba, osvika otsika munhu, atsika munhu obva atiza. Zvinhu izvo zviri kuitika. Saka ndida kukumbira kuti mupaongorore papa kuti munhu wamuri kupa kombi ari kunyatsotakura vanhu kubva papoint A kuenda papoint B ari iye here asina mumwe munhu waari kupa kombi. Mashoko akanaka echenjedzo. Tikazvitaura kuno kumberi vachadavidza mubvunzo yenyu. Munombovatevera here? Tinoziva kuti kuchina mabhazi aya kare aya taitoona vanotevera nezvimota zvidiki vachitarisa kuti mabhazi ari kuenda kwaanofanira kusvika here, ari kuteera nhambo here, vari kudini. Regai ndiuye kuna vachinoda timbonzwa. Ndokwavanoti kuburukirana. Tikatoziva kuti pamazuva e10 off vanoburukirana. Ikezve takuda kuona kuti vanhu vakashaiwa hunhu ndo mapassenger 15 vanga varimo vachiburukirwa. Chimbovaombererai tiri ipapo. Vamwe vanotori nemidzipanyota yakaita seyatakarova buno, vamwe maloya, vamwe maCEO anenge ari mukombi iyoyo, vamwe machairwoman. Ko imi muri 15 mauraisa mwana ndimi nokuti hamaikundwa masimba nomunhu wamunonzoroka uyaburukira kombi yoga ingaiti mupurisa Dr. Mai Chisamba hazviiti. Pane kuti iwewe watopinda mwato wamupurisa mawiri atiri kuchanda chirongwa ndeyekuti munhu wese ngaite mupurisa. Vamasendeke vakati munhu wese ngaite mupurisa apinda imomo. Mashoko makukutu ari kutaura. Gore rinotoitei, saka toda kuti gore rino uri kuitei iwewe. Sumuka ufambe. Ndo zvinoitwa zvirema zvese mubhaibheri. Kuti munhu ngaasumuka afambe. Uye zvirema zvinoziva pekugweshera kunosvika zvipuwe nyasha. Handiti? Saka ndo simba ratoda kupa vanhu. Madriver congestion inopera paisa apa pasina mari. Pfungwa dzadriver paintersection inonzi first come first go.
wachinyatsoziva nezvinhu zvavanoita kune dzimwe nyika unoziva kuti ava vasvika ndasvika varipo regai vaindi kwozouya inonzi mucongestion yakuitika tichienda kuruwa kana kuti tichienda kunotoni madhiraivha edu asina training yakakwana pane inonzi fast lane vanoramba varimo mufast lane muya ivo vari pa20 kilometers per hour kwouya vamwe vanoda kuti vachiinda inhau yetraining madii kunyatsotraina zvakakwana drive left overtake right ndo zvimwe zviri kusarira tiri kuramba tichiudzana zvamangwana izvi hazvitomborekana kuchema tichiti kwai vanoitei imimi muri kudhiraivha naidhiraivha madii kuinda kuleni iri imimi muri kudhiraivha imwe ndimi matova mushonga unovava dzimwe nguva ndo unorapa mashoko akanaka ari kutaurwa nai kuti kana makombi akaramba asina mutemo hatigoni kudzosa hunhu asi imimi vanhu vanotakurwa ndimunodzosa hunhu dambudziko ratinaro nderekuti mumwe munhu mumwe chete kana vaviri vakati honai tomhanyiswa honai zvotoitwa vamwe vanenge vatoti burukai kana muda kuti muburuke isi toda kumhanyira toda kuzomhanyira kwakadai so munomhanyira kakuenda jerusarema idzva musati munguva yenyu isati yakwana saka vari mukombi batsiranai handizive vakatsvaira kuti pamwe tinenge taakukubvisirai kamari here nokuti paongororo netsvakiridza yatakaita vamwe vaiti imbotaurai neve makombi ava kuti hamungaiswe here munhu mumwe chete anoita seanopikita kombi nekombi iyemi varidzi vemakombi moita sainspekta wenyu kanoipikita kuti zviri kuitika mukombi ndizvozvo here nekuti nyaya iri pano ndeyekudzosa hunhuka pada vanhu vanotya kuburutswa pada anenge aine kamari kake kamwe chete kakuti zvino ndikaburutswa pano ndinozonosvika here rwendo rwangu kumochei zvakanyanya mukaisa mumwe chete anopikita kana kuti iyeye anenge arimo kondakita mobva mamupa zviri zvipenga zviviri zveushe kuti ndimi kondakita ndimi munopikita kutaura kwakanaka ikoko Mai Chisamba seboka redu revaridzi vemakombi tiri kutotaura nehurumende Ministry of Transport Ministry of Local Government pamwe chete nemapurisa kuti tibatsirane tione kuti zvinhu izvozvo zvaitika nekuti chinhu chatanyanyoona chiri kunyanyokanganisa pabasa redu inyaya yeuyu ari kunzi tauti tikagadzirisa ipapo tikamupa uniform tikamutrena ndiye achaziva kuti kana motikari dzichilodha inotakura vanhu vakati sezvambotaurwa navachinoda isusuwo sevanhu vari kukwira mukombi ngatizivei kuti mota iyi inotakura vanhu 15 saka kana mapinda vanhu 15 inini wechi16 hapana bari kunditakura achindimanikidza kupinda mukombi umu nganibva ndangomira nongoti iyi ngaichienda pauye iri kuteera isusuwo zvakare seboka tiri kuti isusu maoperators ese ngatiunganei pamwe chete tichienda mumarengi munoshandira mota dzedu muya tichitarisa kuti dziri kumboshanda sei vanhu vari kubatwa sei tichiona kuti zvese zviri kuitika imomo zviri kuitwa sekutaurira kwatinenge taita madhiraivha edu mashoko makukutu akanaka nhai ngatisanganei muchikamu chinotevera